na makamanzi ana makamanzi famila charipo akambouya mazuva awa kusairirwa mai iwatambokuona unaona nembudzi shanga gift wako na Phyllis ayo ifeedback nepamakamanzi ifeedback ya gift peno utaura zvanotaura wapo Phyllis na tinota kundochekawa ngochekerawa Phyllis na makamanzi ndiwanenya maswea Jessica akapedza maswea akapedza iya feedback zvakapedza zvese maona spreadsheet makabatira mu shuwa ndio akabatira kwana makabatira alright yo kapa manje unombuzuka alright taura mama kama zakaswea akaswea baba kangari kwana baba chakaswea na mecho angari natsana kuyange akuchisairirwa imene hanzi ngataura taura yeye itoti deidzise Vana Sekuru vodzosera kwasha mari kutanga kufunga kwadi mabawari saka baba vakaonekwa vakatsvagwa kuonekwa mari yochodzoserwa yochobviswa mabawari saka nyaya haisi mudare yakanga yakazobuda irimo saka auya kuita feedback because feedback baba inani akangozviita kumba kwavo nekuti autoshandiswa kuona akusvika kuti tiri kuya feedback ndizvo zviya zvakafamba zvakanaka azochinjire komisha yazouya iwo hawanzirwe iwo natoka nepepa rakanyorerwa napakanga pachitwa pakapachibviswa mari zvakaitirwe ndizvo zvakaitirwa kumba kwachamiti saka pepa yarori rakanyora ngeo rakatonyorwa takagara sewakunonyora semhuri handogona saka ndiwawanyora aiwa rakanyorwa nomwe mukuru wakwandiri rine official letterhead nerubber stamp inopangidzwa kuti this thing aiwari saka ndati wanyora padzasi apo rufuona tiri pabhara arikuita saka proof of evidence yekuti mimi pazvakaitwa mukwasha wakanga aripo mwana ndiwe proof yacho ngatibodani kuti iwo ndiwo wanga wari paproblem nga wanga wachiti kuti isolveke inoda kuti uroorwe babari saka kana iwo ukaprotectana handiti nyaya yakanga iri yekuti mukwasha akasangana nematambudziko pakugara kwamaita muri tu handiti
akazoitawo maresearches akaona kuti mafambire akaita maroro acho akanga asiriwo ndizvo. Ndakauya nenyaya ndichiti ndikuda kufambirwa nana Sekuru. Saka mambo akazondoti baba yemwana ari ndozvazi baba yemwana atizivi kwaari. Mambo ndopakati aingwa pamaproblemu kubvana baba endai motsvaga baba mari yodzoserwa kukwasha baba otsvagwa auye mari yobviswa baba ari wamwe manoda kufambirwa nenyaya iyeyi nokuti pane pandaiambobatsirwa muchini mukanzi kudipi makabatsirwa pacho handii ndo makabata nyaya yababa hatinobata nyaya yababa makabatei takabata kuti zviri kwana Sekuru ndakaiserwa munhu akafa murume ndakaiserwa saka kuti uri mukadzi wangu ndosaka ari kuvayana yo kulongwaide yo baba zvati akwe saka akazotsvaka baba ndiani vatsvaga baba bva maenda kwana Sekuru bva mwati ana Sekuru imudzoserai mari ana Sekuru bva adzosera mari bva maipa kuna baba ndobva yaitwa procedure yekutoroorwa kuzi zvese zvadai zvakatoitwa baba akapuwa mari yavo tsamba yacho iri kupi yawanyora soru wedu wadonhesa bai iwe tsamba irudi vamudare munoto irudi avakonga iwe izwaiwo saka iwe right fine good wakaroorwa manje officially ndizvo wakaroorwa kuna baba mari yakabhadharwa saka dambudziko iro rero rekuti hako ana Sekuru vanga wakaita udyire raso saka urudei manje ndiani Sekuru anofambireyo baba vari hazvina basa yo ndikataurwa kuti ndingi ndiyo rundi roya ndomubata nhingi wacho kuenda naye mwanga iwo wakaroyiwa ndana Sekuru saka iwo wakutoenda pamba paana Sekuru kwati ana Sekuru mwakandiroya uya ndiende nemumwanga baba ako arumbo kunzvengere iwo pepa roruti pepa zvawauya nehimbuku yoruti iri kuitamba itamba tutoti iri membro wakuya nekisazi watorera mwana wachikuru haina zita remwana wayo akutoti zvibatike kapepa kanodonha kapepa kacho karimo mukatimo bonde kuti chinozi bonde chi zvokuti bonde unorisi ramu nhekwe muripo iwe ndowaya nazvo iwe ina handidanha wauya uraniwo saka uruti turubvunza keiwo saka ndati wanyora dzozose ziya haisi writing yako ba wembonyora pasaidi apa mbonyora zita rangu pasaidi apa zachinja ba no isusu chatiri kungoda ndechekuti takaenda kuti zvarakaronga muno makaenda kodini koita mungadai makazoti kondakitawo pakaitika iwewe mungadai wakabatani toona kuti zvinhu zvizaitwa bcause ipapa apa chances hatichazopadzoka pazooni kuti idzi ndo dzanyora idzidzi idzodzidzi
Zvvikwambo wacho. hondo yatiri kurwa vanapa ngeyekubatsirana. Iwewe wakakurukwa ndo machinda uchizivo itoti zvaita zvisina kuita, ucharamba uchizhamba. Uri kuona kuti mistake pana akatokuti wabhadhara kuna ana Sekuru zvakazi zvadini zvaita bwana Sekuru zvakazi watopedza zvikazi watopedza ndiwe namba wani mukwasha mwakwasha isa hapana wakamboikita udai bwana Sekuru handi nhasi muripi muri kudare nenyaya iyo muchadzoka futi hamba ini taida kuti nyaya itochiona ana baba yazvaonekwa zvorongwa totuma munhu unowe anoti akaona baba yatakaona zvakadai tozoti chikamu chadii chadarika hazvisina basa isu hatinei nazvo hapana yataida baba nangu hatina zvataida hedu kuno chataida ngechekuti titrai kugadzirisa saka iwewe izvezvo zvacho iwe mari dzacho zvedzinonga dzakaita mari etoto yacho washaya nguva yekuita toto haina kunyorwa 340 apa patori ne500 izvi zvikwereti idzi ndo dzakabhadharwa idzi iwe wazozvorotodhura isitori kuma4000 Sakari kuchema zvokuti 4000 iyoyo yende mahara. Apa varuzimombe 500, 300, 600 apa 1.5 matsvagira kuno apa 500 apo 100 ma50 unodhura lazvaya akabvisa shoma asi yakawanda its okay fine ndokuti owarorwa unozwa kuti ndadii ndarorwa right nyaya wakudata wati udini udoti tidini tisunga ana Sekuru haufambirwi ndiana Sekuru baba ako arikoke mwanangu mumira shona yaizi mutake baba mazvinge yanga iri yekuti baba ndio akumira ndio akutarise nyaya dzinotaura idzi iwo kuna baba dhari baba ndiri kurwara mwana wenyu iwo Sekuru hauri kuti Sekuru ndisekuru hanzvadzi dzamai ndisekuru udi saka isusu tosamona ana Sekuru ese tobvunza kuti ana Sekuru ako iwowe Philisi vese toasunga hauziziva kuti ana Sekuru ani ana Sekuru acho hazi ari kuita sei hazi aruri ndana Sekuru aya baba ako ari kuzviziva here zvouri kutaura kutorwa ndeko Ndiwo nofuna ndio pane dambudziko baba waye makatona ndakatoroorwa inini pane hondo iripo yakamira so baba wachimirizika sakaende kule anokuonera mukana mukatone mukana maroro anizo ndio mukana wanga uripo mani kuchitaurira baba bhozi wangu kwasha baba ndine dambudziko rakadai kana kuti baba ngatifambe handisi kugara zvakanaka wotofamba nababa ako iwe uyu asitoripo pamubasha mobva mambotanga kuzwa zvemumusha mwani moona kuti zvinoita here kuti mubasha azvizwe munaziva kuti zvimwe zviro zvemunotsvaga zvinomurambisa unozi handirambidzi vanhu mukutsvaga kana ruzivo rune zera wazwa and information yacho yemunatsvaga unoda kuona kuti eji yako anza yacho ukaiona unozozvihendla here zvimwe zviro zvacho zvemunotoona tese takagara munomu hapana wakateramira kugara ngemairi bazvindori madiko mutomu hazviperi zvimwe zviro zvacho izvozvi zvautaura kuti inini ndine murume wakatoiswa wakafa nere inini ndikatozwa mukadzi wangu achizure murume wakatoiswa wakafa ine haichatodi munaona mhaka ndoda mutaura zvimwe zviro zvinoda kutaurwa kumba usanyanya kuti futi zvemwada murume wako haisi hama yakoba ihama yahana ako iwewe kwete iwewe baiwe ukaona munhu onota mwanhu ese arara usiku imumumure
tichitaura haisi hama yako hama unobva watoziva hama sabata ukaona waunozitorana naye muchigara kwese haisi hama yako murume wako haisi hama yako yekubva watokodora tuto twese twekumba kwenyu iye wacho ubva achaisha ufariso newe wacho wotokodoro zviro zvemuchazotora mozosenzeserana after 5 years ende ndo zvichaita kuti murambane iwewe the fact that baba ako apo iko torana nababa mofamba nababa mozwa maanza ukaenda unaana sekuru wangopumha sekuru ako oruti ari kukuroyaiwowa ukaandera ari kukunzo dari kunoku achiti wakandipumhi uroro auya kuno kudari wacho achiti wakandipumha uroro tovatadaedza chimusoro wobva sekuru ayo bva azarosa zvinozonetsa iwewe une shungu dzekuti ndofunga ndione anza iwe itatizo. Yes please. Tingati kuma kukaite nyaya iyi ana baba ekwandakaroreni haana kunge akataurwa kuti mukadzi ndogara naye kungu akaita sekuti uyo achiri kubvira kumba kwana sekuru uda kuti panga pakaite mistake yekuti ana sekuru mukadzi wangu ini waanga chizi ari kumba kwana sekuru ndiri kumurora asandagara naye uchiroora kwana sekuru ndobva wanoroora saka baba anga asina kutaurwa ndakambogara nemukadzi wangu uyo wakanga wari watsoro yekumudzosera wako kuti azaruko rudo totanga bva wazoitirwa mapuhwa ekuzonga utorinaye ndosaka wazogegedzwa 1.5 akazvivatsvakirai alright fine it's okay whichever way iwo dambudziko rako ngereiwo nemukadzi nei ari kuti ukazvara mwana ofa mukazvara mwana ofa kwemwakambofamba ndokwakabuda kuti ana sekuru ndo ari kuro akaisa munhu wakafa pane mukadzi wako takadzi munoitaona ana sekuru vanokwanisa kumubatsira dambudziko renyika minaro ndiwo anokwanisa kubatsira dambudziko raminaro ndo nyaya yanda kubvunza iwani mainini kuti anditi nyaya nyamakauya naye pano yanga iri nyaya yemarital problem mumba menyu nyaya yedambudziko rimusangana naro iri pakugarisana kwenyu ndo yakazoita push and pull fact yakazokonzesa baba azenge azoinvolviwa nekuti handizvo zvatatanga wabvunza iri pakutanga weyo ndizvo iwewe uri kuti iwewe baba ako haana kuzotaurirwa haasi kutoziyaba kuti izvi zviri zviri kugara nemwana wawo akanga iwo baba ako ndi baba ako unoaziya baba ako wayaziya kare nekare unoziya sekuti munhu akauya achitora mari achiti ndiri baba ako pamwe asi kwani wakaziya sekuti ndowana une chitupa iriwo baba wako anozana chachakamboita kuti mai yako aende kuti mari yako iwo ibhadharwe kuana sekuru chii saka akuda kana kuti wakaamanikisa aida kuti hanzodzidzawo dzinanzvizvo saka dhiri riripo iri iwewe iwo nyaya yerushupa mabva mwandaa muri ngova hapana munhu mukuru baba murubva mwandoita nganhu ari garo sakubva kumasingorosamba munobva mwandoite zviro zvenyu muhani rumu mwenyu ende nyaya dzimwe kwacho kumanganga idzi munozvigona here munodeketera mutumbo wako munombodeketere mutumbo wako iyo boza inini handizoona nganga dzikudobudapo pamunoza mucharamba muchikurukwa so ndoda kuti tinatse kuzwa kuti muruda kubatsira nega nyaya yekuti ana sekuru aroika imhosva iriyo wazwa musaitaura bayo usaitaura bayo ende iwo bemwakazvizwa kuti ana sekuru ndo akakuisire munhu wakafa iwowo panganga pamuporofita
maprofita amwe acho ngeepurastic wakaenda mangani alright iwe unoti waiendawo iwo kumaprofita nemwana wangu pasina hama hayi mwana wako wakaisa paikwa wako wakaite mwana nemuti iwewe vana ako afa iwe wakaronga nemukadzi wako iwe kuti mufambe hauzi kuenda kuabereki ake wakukuziya kae wakabhadhara mari kuna baba ake wakataurira here dambudziko rorusangana nemwana wako ndinokuataura dambudziko ngekunge akasinouka ataurwa kuti kugara naye angachitunge achiri kumba kwanaseka basa wakabhadhara mariwo kana dai iwe kare mukadzi wairorwa mukadzi aenda kuziswa ngechipeneti tsono bute paizana tezvaroweauyo pano kwashanyi pekuda kwautora kanhekwe kwauvhura kwauti tisipine mwana akangotora kanhekwe ikako chete watorora wawako mukadzi saka statement rodotaura munomu iwewe ndiwe une dambudziko iwewe dambudziko roruti iwewe unaro hauna dambudziko munhu una ana ari kufa ngouyo iwe ndo une dambudziko handizve wangaenda korora kuna ana baba hauzi kuataurira kuti ndine dambudziko kana kuti wakafunga kuti ndikaapa mari nekubva ndataura dambudziko zvinonga ndakurumidza uri kuda kufambira nyaya yekufa kwewana wako nemukadzi wako zvisina vabereki vake saka muri kutsvaga ikana urudeiyo izweyo ngatisapedza nguva urudeiyo zvadhasi right takakutenda urora handizveri ana sekuru kuti ndikati pamwe ndo pane dambudziko rekuti hauzi urora kunobvei mwana wakarora wapedza handizveri wamboita here kamwe kakafa mbotraya pano kureme kudini watonomochitodanidzwa iwe panorema chini papi panorema pachi imbotraya ndakakutaurirai kuti pamwe nemafambisiro emakaita mari idzi dziri kuwana sekuru neni midzimu yekwana baba ake inenge ichikudii kufara saka now that waendesa zvatambirwa tsamba taiona yauya iri papa wapedza iwewe tezvara kamwe inini ndamukwasha wenyu panapa asi ndagara wakataurira kuti mukundo wanyu ndakatombomubarisira naire akafa alright ndati tezvara wakataurira kuti mwana wanyu ndakatombomubarisana tu saka unoda kuti akauchiti unoda kuti chii runetsa iwewe warora kaizvizvo uruzwa chiita zvaramba manje wochitaure karamba aka uko kumasure wakasati warora bao unodzibhadhariswa makuva iwa uruzwa iwewe ndo ndakati ukanga waroora unogona kupa mukana ukaona zvadii futi zvaramba ari kutaura mambo urikuti kana mambo muri kutaura ikoko iyi kuti kana saka hatitendere vanhu vanochema pamberi pamambo acho imhosva hazvidi izvo izwai pemakauya muno hatina kuidentifya problem here yamakaenda koogadzirisa yekuti iwo hauna urora wakabhadhara mari kwana sekuru handiti makazopagadzirisa pemakataura kuti tataurwa udaro namambo pano wakambotaura kuti zviri wrong here kana kuti wakatozi ndo zvakanaka pana akati zviri wrong akati ndo zvakadii saka iwowe nhasi ngatichiita kunga tisina kumbodii kuonana zvokuti wakambouya panapa urudei
nhasi tokubatsira sei sedare uda kuti dii uruda kuti tikudaidzire chimusoro here uruda n'anga urude kuti tibva uyo azovomoka hake haana kumbe yakaziva kuti hanzi chinhu chacho chiri pari chiruda kuti ndopemuri kuda here ndozvomuda kuti tikubatsire here sedare ndokuofisi kwedu ikoko tinotokala izvozvizvi kana uri kutoda tifambe neroad 1 urudawo zve zvakaiswe pamukadzi wako here nekuti zvibviswe une mari sekuru tsangamiri ari kuti dambudziko rirumba mwekanizvo ari kuti wechinoti usunungurwa ndikatangamiri aripo bhora rototamba dambudziko rako rodini bhuya vanhu vetibatsire baba acho manje ari kuzi uyu uruti baba aruti handizvidiba zvese izvozvo but all the same isusu babaka hatina nyaya yababa muno nyaya yeruda kubuda muno ndeyekuti uyu wafamba nemurume wake vari t pane kwavakasvika vakataurwa kuzi ana sekuru ake uyu akamisira chikwambo chemunhu wakadini wakafa saka ivo aruta kuti tododaidza ana sekuru kuti murayaroi mwakandiisire munhu wakafa uyayo ndo zvaro ndo zvandikutaura kuti hazvidii ibhoza kuti endandazvitaura vanhu kuti iwewe wangasina raitiba saka uyu mukadzi uyu manje wacho uri kutaura kuti babangu akati zvokufamba handii hatizviziva kana ari kunyika mastatement awo but all the same iwewe ndati uruda kufambira nyaya yemumba mako here wega kana kuti udofamba nemukadzi wako bhozi zvetinogona kuti tikudaidzire isusu kuti tikudaidzire chimusoro munomuka iwewe uri wega iwo baba ako acho ari ke haafi baba haafi mira baba haafi mai haafi sataura mastatement echibhandi baba ako aripi hatisi kutaura nyakutumbura ba aripi iwe baba ako akati handizvidi ese bako wako akakubara iwe wakataurira saka unotaura nababa ako order Already kuchenya anayo. Anasekuru anga akaise mhepo pane muzukuru. Asikazi baba acho. Paakazoenda koorora Zvikwambo kuna baba acho naanasekuru. Hapasina mhepo baba. Kudai kwanja hamba kuchaibate baba. Otherwise wakatopinza. Chedza kubatisa mukadzi wako. Uone kuti zvichaitika here zviro zvizvi. uyu ndamutaura kuti ndakakutaura kuti zvimwe zvinhu zvinokonzeresa isusu we are talking from experience unoziva kuti ukanga uchienda kukoti kekutangaka unoenda koita dzungu bhozi unopinda mukutanga yeti muna anhu arimo atogara arimo ane 43 years achitotonga arimo amidisi dzungu but iwo ndo unoita dzungu kuti upinda mukutanga ende nyaya yako unongochimwa kuti ngeyekudini yeti isusu nyaya yako ega munomuka ndofunga ngeyechi 88 takatodzipedza type yenyaya yako ozora iwo uri kuona unga latest bhozi kwauri iyowe inyowani ende ngeyekutanga isusu takatodzira nenyaya idzodzo kubva kumashure ende iwo yako taipedza pachapinda dzimwe pamwe nhasi hazvichamisi kuti uri munomu uchatozwa kuti pano une nyaya yakafanana neyani saka izwa zvatee tichikutaurira iwewe haugoni baiwo zero rako iwo newewe muri tu usumuke uende pang'anga kana kunamata chaiko tichitarise minamato inondodenga musati mwakunamate minamato inosvika udenga munotonamata muchitokumbira baba yenyu okumbira babawo ndo vanozorizodenga muchiri adoko ndati zvimwe zvinhu musatsvaga zvimwe zvinhu zvisina zero name muchasangana nemaanza acho echokwadi obva akuvhiringidzai kana kukurambanisai musatsvara tumwe imwe unyope iwo unyopere chii chawati chinonetsa pamwiso wemwana chii
Chinyi watoremba ngetu akafa. Zvinotofana kupe simba iwe. Nyaya umakanokuwa treatment changamira. But treatment yakakupa hamusi kuiona iri straight but kwemuri hamusi kuiona kuti iri pachena. Akazvione kuti hamugoni panyaya dzenyu dzakamira apo kana baba aya pasina. Ana sekuru anoziva kuti baba aya apo anobvisa chiri apa kuti baba acho apo. Ndiyo point yairi apa. Bosi baba anozoinvestigata. Anoziva kuti warohwa baba acho akutarisa mwana wavo. Yes. Unoona zona baba anga asipo hapana waimutarisa. Ona futi iwewe simba rako rekugadzira munhu apa rikaita unonga wakunangana nababa yeuyu kuti honai baba ndakadai ndikadai zvemuri kutoonawo ochiona kuti nhumbu iye yakabva nhumbu yakaberekwa munhu wacho uripo dzobva dzaita kuti muchione simba manira kuti baba honei tiri kudai tiri kudai totionyora Treatment Yo mba mwenye muri akazi. Yo akomana musikana. Mune musikana nemukomana chete. Hauna muningina kana mukoma. Tachiti toone pamwe unombotry. Iwo wati zvo. Iwo wati zvaureme. Nemadiro anoita anhu zviro zviya. Anhu zvinorema here zviro zviya. Zvinorema here ngatikutirane pachena ngatisatara. Iwinga bvawara imba udaro. Unoziva kuti munhu kazhinji inini cheinoziva munhu kana mukadzi akaita miscarriage chaizvo baba acho soka atombovhuri gepi regore nehafu kubve apotse manesi ndo anototi mirai mbomirai baba iwo anodzosere mapoints ngeusi unodzosere mapoints iwo urikuti kuti unofa urudo kuti paite chiro chinonga chatoita kuti aite nhumbu isingabvi iwo hauna zvako here iwo zviri kutoinetsawo because hana rufa ngako zvematinota kwenyu zviriyo ngei muri kunyanya kuotarise zvouyu iwo haunongo chawakaiswa here iwo uri kuzi hauna muri ana adoko ngati muri ana adoko muri ana adoko iwewe panonga pari kudiwa baba ako kana hanzvadzi iwewe panonga pachidiwa baba ako kana mukoma kana tete poitwe zvinhango dzinoda kuti zvichionekwa umwe naumwe ari represented zvabuda ipapo zvozikwa mhuri ngani mbiri kwete zvenyu zvoku munoziva zvinoita maprofita nen'anga akaona kuti mwai mwega anomunyepera munomu tikazviita munomu hapana unonyepa bamunomu hamunyepwiba munomu asi kuti titi imwimwi nhasi tomudaidzira n'anga muri tu ndeidziwa titi hadii ndiani makamana ndisekura emukadzi ndiwe murume mukuru wasara uriyo ndodaire kudaro nekuti ndinaduma pano avanipesari rakuzorira chidanho anotisaka pachidanho akuru uruzwa kuna anhu akuru zvendiri kutaura munomuruzvizwa iwo nyaya irapa ngekuti tonobatsirana chiri kunetsa ana ani ari kuuya kubvunza kuti 2+2 ndiani iwo achiziva kuti ndi7 uruzvona ari kuti 2+2 ndi7 isitoataura kuti ndi4 uyu akati 7 uyu uri 8 atori neanza dzakadini kuti dzakasiyana tinoda kupai anza hatigoni kuprocesa nyaya yekudaidzire n'anga muri 2 ipopa zvibhakera zvacho ka zvinozobuda ipopapo ka zvinoda anozozvipomhodza ekwenyu ivivi because zvimwe zvacho ndati mukatsvaga zvinhu zvisiri zvezero renyu zvimwe zvacho zvisina basa rakanyanya anga dzimwe dzacho dzikabuda ka dzinenge dzakakukurirai pamwe pacho unozotoregreta kuti zviro zvidai ndakasiya zvadini zvakadaro tinazvo zvetakasiya uri kusvike kobvunzwa nen'anga yacho kuti wakasinga here n'anga yakavhure dziso pahuma pakuti uri kunzwa kuti ari muri ana adoko
dai mambotsimirire kumboita futi une makore mangani 24 years voto wacho ndopecho chichitoputika 24. Imagine when you were 24. Why don't you get it wrong? Imamusati matotanga chini chiri kunetsa imwe iwo uri kuchira dambudziko rekuti uri kuti pane n'anga ichazokubatsira kuti mukadzi wako aite mwana usingazobviri zvimwe zvinhu ngati stage iyi yatamboita iyi endatomboona kuti zvinodii kana zvisina muchiuya nevanhu vakuru vanenge vawo futi mawitness iwo uri kuda kuti tiseenzese zvinhu zvakaitika kare musati mwaita macorrections makauya kuno kudare tikatozvi ndiri kukupembedza izvozvizvo tendai moita zvinotora nguva yakadini kuti uone kuti otherwise ndiyo zvitiri muna mega by end of June July tinonga tiri kutoona kuti zvatodai totopota tichiti every month uyai muchititaura kuti ichipo tichimaka kuno tode kuone peinozobvira pachoipo papo tobva tatangirepo papo ndozvosikudai rewo fine saka iwo uri kuti iwo akabarwa mwana wacho uri kutya kuti unoshaika futi treatment waiona kana treatment waiona here yakaitwa apedo anhu imwe musandotaura dhimbo vaona haasi nyasokuzwisa ba nyaya iripo nyangwe ndisakatombofirwa watova nayo but nyaya iripo pononga chipuwa mazano kudaika kuti uone kusimuka boza pachangamira akakupe treatment yekuti mari yako yakafamba nekusiko kwawakandi kunoroora saka imwe first channel yawakatopfuura iyoyo chienda uchiende kuti mweya yeko wakanga wakamboendese mari uku yaramba ichiteera futi here iyo waendese mari kwainofanira kunga iri tochawabata inonga yatopera yakadaro takutanga isuti boza iwowe izvozvizvika nyaya yorutaura tisi kuti ngezveunyema but iwo wakaita ana airi usina uroora esobva afa vana seusina kuroorapa iri maonero endiri kuita dai atinota apotedze kutaura achangamiri nekuda kuti paakaende kobvise mari kwaana sekuru asi pakazouya baba ana sekuru haana kutaura kuna baba acho kuti takanga takabo ane secret yaakafisha yevana vairiwo baba acho haasi kuzviziva bai mwana uyu kuti kuna ana akatombobarwa akafa handiti saka nhasi uno imi mukanga mwakuti mwakutode n'anga mwakutode chiprofiti anoti iya vhiki harisati ratombopera babhuku rorabve kunyorwapo raerenga mangu mwazione kupi zvese zvemwakutotsvaga anhu akaroorana pasina nevhiki hakuna kwamunosvika nayo chimbofambai seanhu abve kuroorana izvozvizvi ngokuti amwe masikireti akafishwa kumashure iwo wacho iwewe zvichikuita ambozi wo urutotipei mepikiti iriri apa iriringa dai ndirini ndatopedzorora ndarisingatombodzokwi kuno dai zotouya mwainotodai muri atatu karimwe mudumbu murutitangamiri right taitoita taapakati tuda kuti tichiona kuti hapana zvinodini zvinonetsa here otherwise dambudziko rako takarigadzirisa imbotaura wakabarwa zvazvo hausi mwana wakwasekuru uri mwana wakwababa saka ndopona pauziva musikanayo kuti wanga uri mwana wakwasekuru mai ana mwana ana airikiwa ngekwasekuru haasi kwababa akopi chibara ikwababa ako iwewe ona kuti anorikiwa here last time yobva manapa ndakakutaurira iwo ndichamwari enda wooroora kwana baba waenda kooroora kwana baba
wobva watizisa kuti zvamira sei, asi ukandoroora kwana baba dambudziko randoni richidii, because chinochengeta mwana wako iwewe midzimu yako iwewe. Saka iwewe manje mafambisire wakaita nhango midzimu yako iwewe hazvina kudayirana kuti paroorwa chihure, mamuri pachihure kana kubika mapoto. That's why pakaita zvino. Now that wapinda murodi wakatoita chitsotsi ukaita misikazwa yekubarisa mwana wavanhu kairi usina uroora, chichimbobarisa varoora uchione kuti dambudziko reti rinotanga hei isi takaroora tinomborora dambudziko wanga usina uroora be mudzimu yakwakoyo tinoda neyawo yabatana manje nekuti hauendesi mhamba kwazvere asina kumbonanzva anoda kusunga kuti uri kuya koti pumha here akaryiwa mari yako ndokuonodirwa saka manga muri rinongonamba not irritable. Besides kuti tinotonga kana kuti tinoita iwewe urude iwewe boza hauna mwana wakafa baiwe urudi ana akafa ngawe uyo akataura nyaya yake tikamuti ndoroora waroora wadzoka kotaura udare waita zvakanaka changamire zvomwakanditi ndiende kuita ndakadini ndakaita. Saka where do we go from here? What's the next stage? Next stage kuti let's try and see kuti mushonga waita sekwasenza here kana usina hausati wambozwa kuti kune munhu wakaita 10 years achirwara achichinjirwa mushonga akazofa kana kuti akazotorarama. Hamuna here anhu akagara ma2 years kuhospital, hakuna here hama dzedu dzitori mumahospital wemunoratidza kuti ndinomuonera hospital haatobuniwo, but munozoona mumwe munhu atorapwa zvapera. Kuchinja mushonga hauti ukamwa mushonga mande usati waona kuti wasenza sei wotomwa umwe chipiri umwe nechitatu hauzozvi kuti wakasenza ndopi. Iyo zvinhu zvitamboita stage iyoyi chimbotrayai iwoyo haudayire iwoyo hanzani iwoyo urude iwo taura iwe kuti dakuda kutinzwe urude uchiuda here kubara uchiuda here daira uchiuda here kana kuti unototi handichandiba uyo atsvake umwe uchiuda iwe uchiuda here kubarisa murumirire operation yei pakubara iyo 5 years dzekudi unaziva kuti operation iwawa enyatora manje mufunga operation inozi 5 years kungadai munyika muno mine anhu rizimirai 5 years ndakautarisa 5 years ndichigara tese indakakuroora kwakuita 5 years operation yacho wakaita zvoudhamburwa uchatsvakirwa umwe munhu iwo operation inopedza 5 years ngeyemwana iwe kune kwakatoitwa twana tukatobarwa pa5 years uyo achibara operation kwaugara at least at most it's 18 to 24 months 2 years unobara. Saka iwo rudo vharira idzi kunze 5 years. Saka anza yenyu yesolution yetakaita murudo kuti tizoiona dare rineri after 5 years wakaoperetwa rini April gore rapera. Alright, saka wanga uri uchiti uri kupora operation uchichi kiriyaro yacho kuitira kuti pezvinonga zvaita muzioni taunofamba basi handifungi kuti zvinobuda kudaro. Saka last year April, this year April, saka from mune mautoda kuona next year, after next year April. Fine, still it's okay. Unenge warecover wahelawo plus munotanga mwaenda futi kumadhokota handizvo moona kuti zvakuita here zvotodini zvotoita. Vana vacho aitoti wabara neoperation otomborarama hake. Operation yacho yanga yakaitwa zvakanaka.
Operation acho watangana maoperation. Ese maoperations ari two. Yekutanga yangu wakaita normal birth. Yes, But I mean hauna kuita zvekuchekwa. Then vamazoita the other one ndobva vaenda kuitwa operation. Ndobva achizoshaika futi. Saka uroi urubva paga. Wakamenda kuMutare General Hospital. Right. Inini pana mwana womukoma wangu akashaika. Ndikaenda kuMutare General Hospital. Nguva yacho zvinhu zvasina kutomirawo zvakanaka zvainetsa muno. Umatweni mazuro. Ndasvika pahospital manheru zvikanzi right nyoresai pamapurisa zvese ndoita zvikanzi mwana wenyu takurai muuye naye kumusha. Vari kutotaura manesi akaisa mabuya ndakatangura chidhuna mwana wanga ndasvika kwausvika zvikanzi chivhurai mutsvake pekudini pekuisachi mwana wenyu. I think I pulled out almost about it. Tunenge twakarepwa kunga tumarofu twechingwa so I think that I pull out my 10. Do try to create a space. Was one ari muhombe. Ndichitobvisa ndovhura munhu ndichitodzveta munhu ndichitovhura munhu ndichidzveta munhu ndichidzveta munhu vandatoisa vanhu kwakuerenga machebhosi ukakangarwa basa rorozobatsana naro rovhura zvidhuna zvese ndoerenga machebhosi ndopedza. I think ndakaita 2 days ndakuya motora ndakamushaya. Twachizouya tumastill bed tuya twatutorimutoatiso ndowatokuma 50 manje over 2 days. Somebody could ndakutowatobviswawo futi nangauda kurondera tumastill bed woza kwangu ine basa rakaoma. But what I'm trying to tell you is that tumastill bed kumahospitals aka hazvoenderi kungangava pazuva panotobuda kana kuti 8 kumaternity kuyo kana 6 kana every day turiko. Saka ndiwo isoenda unganga here mastill bed esi shuwa tikada kuerenga mastill bed anoitika paGeneral Hospital nganga dzacho dzingatoya kugarapo. Uza pane zvimwe zvinhu zvekuti munoita ka munafunda kuti chimwe chinhu ka still bed yaitika iriko yakatotanga kubva kare mazuva aJesu yanga iriko. Iyi yekuti mwana unobarwa oita kana 6 months anenge atoropa mune macomplications ake kana kuti wangatorowo neproblem yake yakaitika kana kuti process yekutobara icho zvakadai. But hamubva mwamira kuti isusu tauda kuti titange tatoona ng'anga kuti titomwe mwana. Apero pane bzvikanyatsoda pane pakada ng'anga here panyaya yako mana dare oye tingamhanyisa ng'anga here pamberi apa kuti munhu wakashaika akabarwa akashaika kana kuti mwana wabarwa ndobva aita 6 months kana gore ofa. Yes pachiwanhu zvinondoziwo munodi but tingabva tamira here kuronga zvimwe zviro ngekuti paitika steba. Nyanga yaizomboda vambobara Right. ofa Right. ochizoenda kwasekuru kuti baba waye mwana wadabara uya wafa mwatore mari yangu marya saka ndauya neurwere baba waye mundihambire zvaabachena baba ako achizobata ndiwo anozobata kuti isiki here ibvuri here ihosha here chiinyi. Finisi urundwa here nyaya yekutaura uri kuti udii ndizvo zvese zvataurwa zvese neanhu ese iwe uda kubatsirwa sei? Uda kubatsirwa nenzira ipiwo achimbomira zvaataura uda kubatsirwa nenzira ipiwo itoti deidzise zvefilise hazvisozikamba kunaya uda kubatsirwa nenzira ipiwo. Hauchadi kutaura kuti koyogini tinoti uda kuti zviitwe sei?
Unoona mwana, nyaya yauri kuoneswa nedare nevanhu vese vari kukutaura vasi kurasa ba. Mukananga vana sekuru zvikasazonyatsobuda nemazvo sematauriro amuri kuzviita, munopara mhosva naana sekuru yekuzoripa. At the same time kuti izvizvi muende kunotaura nababa emukadzi wako uchitaura nezvenyaya yematambudziko evana vakafa kumashure vavasina kuziva, haisi nyaya yekuti unokwanisa kuenda nayo izvizvi as for now kuna baba ake uyuwo futi ari kuti akataura nababa nini akati adi zvaprofitira yete aloni paroda baba ake. Saka iwe uri kuuyawo futi wegawo futi iwa una hama dzako. Ishu yenyu nyaya yakakura aya ari kuunzwa wari mwana mudoko achari kwacho asarawo futi tiri papa uyo ati pane munhu uri kuda wakaiswa wakafa handizvo bvuri remunhu wakadii wakafa riri kuda kuti ribuditswe ridi ritaure $400 munhu wacho kudai dai dai dhiri rorodofambira apa remuri kudoita panapa munofanira kunga mine about $500-600 handizviri iripo iri tibva tazviita izvi toende mutsvaka mari. Unoona kuti anhu aya mwasingaiti zviro kana kuti anozosiya zvinhu zvakadaro ana baba ana usafunga kuti vanenge vasingadi kuita zvimwe zvinhu zvacho zvinodhura, zvimwe zvinhu zvacho maanza anobuda anofrustrate, amwe acho anotyisa, amwe acho haagadziriki, amwe acho unozotorigreta kuti dai ndakasiyamo zvakadini zvakadaro. Saka endawo tsvaga mari, muchitsvaga mari. Uyu chine almost here akagara kumarecovery kwake up until about maybe June next year, then you will be in a position yekuti pamwe you might do another try and error panyaya yezvemwana. Munozotoshandiswa mobva mwaenda kozi double matwins ga kukavhira 230 kana matikaenda kobuda 3 pano ndakabva kutoona apa pamafoni pasocial media akabuda 4 quadruplets one time wotopedzisira wakubuda futi patv ana ndiwandira inini aziuya. Saka zvimwe zvinhu musazvimhanyira, enda unotsvaga mari, wotsvaga mari yako, mukadzi wako achirikavha, then you try toona kuti zvaka muchirana adoko mazvai unoziva kuti uchasvika kufa here undori baba uchiita vanhu unoziva zero rako iri kare chaipo waifa rinodai usati waroora baiwe uchitozika mwanaka mwaitoiswa murumu 1 naiyeyo muchizirara yumwe uchitope goti kudai kurara turara. Saka zvimwe zviro muri kuona kunga ari kumasura muchiri vadiki anomairorawo ma30 years vasikana aitozongotosa vasikana but 25 and above for a lady it's okay, but vamwe vacho tinawo varimo mutaundi ma32 asati aroro but kwete unochizototi siyai zvadaro tinotaura kuti muchiri vadiki musanyanya kuita kunga masiyiwa nebhazi uchine time. Rongai zvimwe zvinhu zvoupenyu, rongai mari, rongai zvimwe zvinhu zvekutoronga musha nechi uyo ari kurikavha, then mutraya zvaramba apa zvaramba potry wanadhaaipaapa tinenge taane vanhu vekuti iyo zvinyaya yenyu hatina munhu wekukonfranta ndatiwo rudo kotaurira tezvarero kuti mwana wanyu ndakatombomubarisa ana iraka kuda kuvataurira tezvara kuti mwandichaja yenyu yekuti ndaugara naye zvizvo asi ndakatombomubarisa 2 usho akafa. Dzimwe nyaya dzacho bvai madziito unga dzisina kudini muchatadza kuenda mberi uchitonga akadzaloti moita churu chesauti neucheuka izvo zvakatosara yato history
chitanga ipe kutoti tauda kuenda forward. Okay. Bos bantu wakakata kadongoro nyaya kutoroka. Unodzoka kuno na Sekuru. Ana Sekuru mwaindinyepera kuti matsotsi munyepo kuti pai mutunda wedu asati yanga. Kwakuita futi kusangurana kuti pakati pana Sekuru na babaya. Saka pane chimwe chiri kudai. Iwo hadi kurambidzi mazvauri kuda. Chanaka badzi kudare muno nhasi wati hauna chi? Isusu hatingadi kukurambidza, enda wobatana namudhara. Iwewe wobatanawo nehama dzako, wounganidza kachimari. Even before next year yacho matiraka mwika mwana. Modiri? Mouya. Unozwa here tinoti? Unoona here mari? Unotsvaga. Chendotsvaga mari. Ndakupa region. Unofanira kuvaina about $500 to $600. Kufemba mweya wemunhu wakafa minimum is about $400. Vanodhura vanhu vacho. Isu hatiite muno muzvinhu izvozvo, asi tionawo vanhu vachidi vachichajwa. Saka enda unotsvaga mari iyoyo, vabereki vako, iwowo musikana nevabereki vako, kana hanzvadzi, at least someone kumba kwenyu. Mouya, changamire tauya, mari yedu iripo, tidaidzirei munhu uya, totomudaidza otouya muno, kana muchida totozviitira chi? Munhu. Tobva tatozwa munhu wacho iyeye akaiswa ipapapa kuti unudei, ende wakaiswa ndiani, obva atotaura zvinhu zvake zvokuti ndakadai ndaana Sekuru ako neini. Isusu ana Sekuru aya taatauri kuti muraro ibai munhu, tinondoataurira kuti uyai kudare, pane nyaya tinoda kuti tizwisisane kudare. Handizvona Zvikuru ari kuno muno maana Sekuru tobva tatoburitsa chimusoro wedu, anobatirwe muno. Wakatobvisa achitya kuti baba vacho achabvisa. Right. Saka isusu hatisi kukurambidza kuti hatisi kuda kuti mufambe. Tikadaro tinenge takutenga masaidzi. Uya nemari, woya nemubereki 1 or 2 omo, iwo woya nababa mudiki kana mukoma kana kudzinza rano rako, mouya nemari. Tomudaidzira. Dai mwamatoti nhasi wacho makarongeka, taitoone zvekuita pamwe nembichano. Saka waida kuti tizvifambise sei? Iwe tinoti waida kuti une yako here n'anga yemahara iwe? Musazoti kudare takatadza kubatsirwa, handizvo? Kuti uine mbichana izvozvo izvo, anobatsira panapa atoripo, titochigaisa. Iwo urudozwa wakati chiro chacho chiri chinotaura, chinotaura, munototaura zvakawanda, musati kanyo ndati ndimanywa. Dai patori nemari izvi, nowe representative yako neyako iwowo, totoenda mberi. Bosi isu hatidi pekuzozoi mumudare mwaitora twana tudoko tuma 22 years muchiite zvenyanga. Hazvizvo zvinobuda here? Tinoti zvinoita here pasina nhamo? Chenda wodi wogadzirisa. Iwe musikana Phyllis, zvandataura zvinhu vanoti kudii nazvo? Unosenza kubi? Kaurisa iwe. Unoitei? Unosenzei? Basa. Bosi zvouri kuda kufambira shamwari hazviitwi ngerovha bai. Tichapedza nguva yadaro. Unosenza kuita chii? Zvinokubatsira kuti unogona kujenerera mari inosvika kuma 600 pasaidi yen'anga badzi. Iyo haisi yekuti wabatsirwaka, imari yekuti uzive zviri kukudetsa. Pochizoda yei? Yekubatsirwa. Yekuzvibatsira kuchichigadzira nekubvisa anhu akafaya kwaati dzokai mumakuwawo. Dai hazviitwi mahara izvezvi. Apa nyaya yako unongoroda umbose 1000 kuti uzotanga uzwa kuti raiti nirika ndapo. Handi kuti unotipa ina ndidi usatombotipa. Anhu acho kana kusautoitira pano tongona kukupa, uyu unawo maadresi, unokupa mafoni namba. Zvomakandoita pakoorora munogona kufambira futi kupi ikoko. Asi kana mazoda tinotaura kuti sinzi iri mudare uyu anga ari chi aripo kuitira mari dzavo dzacho paanozodi paano. Saka ndakubvunza kuti iwe unoita chi? Unosenza zviro zvekurukurira kunogwa ndizvo zvemahara.
Chendai motsvaka mari, iwo 500, iwo 500. Chenji inozosarirapo. Saka zvimwe zviro kuzvisiyana moto iwo utoita kuzoenda uyo recover next day kunana July kuti wanda utanga wandauro kuti changamira. Indaudi ndakutanga. Bo kana kuti ndakatotanga. Pane zvatopo still it's okay. Takadaro ini ndoronga zvakachipa. Zvazorambisisa iwo mari unongo chindodini futi mbichana uchiunganidza. Ukazozviita manje zvaana baba mukati, zvaana baba auya mukati zvinokuchipira. Hazvikudhuriri. Because chako yekona neproblem kuna atezvara otsvaga problem. Ndo anenge akutohoda problem. Akuenda naye kuna anatezvara awo. Kuna ana sekuru awo. Ana sekuru makaisa dambudziko pamwana wangu. Iwe unenge uri safe. Urikuona pane answer yacho. Usazviimplicata munyaya dzisiri dzako baba. Iwo wakatopedza pako pakatonaka pakatocheka sunga yapedza alright sunga